ngatipinde kamba. Ai ah zvandatokuonai kudai ngatichitongotii gagagaga ndiraudzokera kumuri wedu. Kuri kunaya kwakuo. Aiwa zvemvura zvisina basa izvi ndatokwanya kudzokera kumba kunopedzisa basa randasiya rii. Okay eh. Baba kumba kunaumira zvakanaka. Foti foti. Baba avarwa. Arwara? Ah. Kana ndakanamatira last week anga atofit uyu. Eh azvo zvakamboita nana sei nezvi zvazvarya. Eh. Kochi foti. Izvo zvavanongoita zvemaone ndoku izvozvo. Hei. Waraiko. Warai mambokungwana nawo kuchipatara kana kuti. Kuenda kuchipatara ndikuda. Eh. But manje ndaane confusion. Confusion yei. Kamari kandinako. Eh. Ndanichimbofunga kuti ndiyo zvakapa seed. At the same time, ndiyo mari yandikufunga ndiratise baba. Ah. Kana matara zveseed ka. Seed chinhu chakanaka. And the seed ndakona ndikaenda ndikandawana wanamatira seed ndinogona speed healing yavo muri kuona saka seed I think seed is the best saka maita basa baba ende ndandiri ne confusion chaichaya ndinoregera ndichimhanya kumba ndongonoona kuti vari sei sei pane zvavari kuda kubatsirwa nazvo here ndonamatira seed ndamatadzi zvakanaka aiwa hatichadaro manje ini ndakufanira kungoenda nemimi ndendanowanamatira ndobva ndadzoka neseed. No problem, but I just can't remember it. I want to add, don't worry. I didn't remember it. I want to thank you. I did it. I did it. Back on again. Eh, manangu. Ah, maswera sei. Zviri sewaya kumunamata. Ah, point of correction ipapo. Eh. Ina ndisi mwana wenyu zvaini. Anopinda chechi yenyu kusangana kwenyu ndamai vangu kwete ini ndinogoya kusangana we. It's okay but uri mwanangu. Ah. Uri right ako. Eh, ndiri right ako. Zvaita zvakanaka ndatosangana nemuro ndinacho yangu kumba kwenyu. Eh. Eh, ndanchi ndandauya kuzotora mari yamakapiwa nezuro. Mari? Eh. Mari yeshe. Mari ya Yesid. Ah, Yesid. Ndee. Imari ya baba ikuendeswa kuchipatara. Pa ini mari yandirongozi yemari yandakapuwa yeSeed ndechinzomfundisi mari yeSeed. Ah, mari yeSeed kuita seku munhu ari mumba achirwara anodo endeswa kuchipatara moti kwe mari yeSeed. Pred meva kwaruzvizero toya panapa. Haizvozvo hazvine izvi. Indafambira mari yekuti munhu aone kurarama tumiendeswa kuchipatara. No mari yandafambira ke. Zvekuti vanozviziva kana kuti kudii hai hazvisinei. Ndokona kwafonda ranonzwa kuti vari kuzvizero turi panapa. Izvozvo zvakwamuri. Kana muchida kufona munongofona asi nyaya yangu iri pamari yekuti ndiendese baba vangu kuchipatara. Vanasikana chii chezvo chaizvo? Ah, pana. Ndoda kuita against ana mai venyu handizvo? This week against, but dambudziko rikawira rinowira kumba kwedu. Hari wiri kwenyu mufundisi. Imimi chenyu chamema kuita kucelebrate nemuri yenyu muchitodya futi zvemari iya. Isu kwedu kune matambudziko. Saka imi chingonipaiwo mari yedu tiende kuchipatara. Sorry, mari pari zvino handina kwezvi. Ndandakaishandisa. Mama kaishandisa? Hongu. Muri mufundisi chaichaichai. Asi handisiratidza kuti ndiri mufundisi chaiye. Munhu anodya mari kudya mari yemunhu ane murwere mumba. Achitadza kumutomutsigira nekumukurudzira kuti aende kuchipatara. Iwo vangu vasingaitirwe zvakanaka. Dai ndanga ndakairamba vaizoti chii mufundisi aramba mari yangu. Dai makairamba vangu vasingaitirwe zvakanaka nokuda kwei. Aya ndiri kuti dai ndandakairamba amai vako vaizoti chii. Pakudini? Vangu vasingaitirwe zvakanaka vaingonditi haa mufundisi aramba mari yangu. Aiwa imi maitopawo mareasons akanaka semunhu womufundisi kuti aiwa mari handingatori endesai baba kuchipatara kunoti chinamata nesaidi. Zvoitwa sei mari handisisina. Aiwa ini handifungi kuti muri mufundisi chaiwo. Apa maakukweshena manje, maakukweshena mwari kapa. Kukweshena mwari? Yeah. Hakuna mwari unodya mari dzevanhu mazvikira muri kuita. Ende pakangowanikwa chinowanikwa pana baba vangu, mhosva inenge iri yenyu. Yato insult kai? Apa hapana insult, kungokuudzai nokukuonesai. Nokuti hamungatambire mari yemunhu arikuda kuendeswa kuchipatara murwere kuti anorapiwa. Imi ndipo munotora mari yamaakudya, saka munoda kuti aite sei afire mumba. Kana kuti asararama. Uye kudeliverance, ndatenda. Ah, muri zvimapasta zvinhu zvinhu. We have deliverance. Naya njadzi. Pane chandisiri kunzwisisa kuti shoshwa pari kufungwa here apa kana kuti makungoita zvese zvese. Chokwadi wewe murume akashaya akakusira imba yaunogara nevanhu. Handizi. Iwo tora imba iyoyo waakunopa munhu waMwari uchiti seed. Iwo enda kunoroja hausenze uchagara kupine mwana nevana
nogara nako paunogara panoda rent murikuona zvichiita izvozvo problem yenyu iwani mimi ndosaka ndisingatolarete maadvises enyu hamuzive zvinhu zvemweya kuti zvinokomborera sei ko ndikazoita fo that's seeding but zvinonetsa kuti mundinzwisise kana musiri munhu anoita nezvemweya kana iye munhu wemwari wacho mubvunzo wangu ndekuti anenge achifunga here kana achitora seed kubva kuchirikadzi inenge iwewe kufunga anotofunga but kamutauriro kenyu kakake kutoti munotofunga kuti papa wangu wafungeka chakuzonetsana manje maakutozondipindiridza manje zvekuti taakunetsana munopabva panapa izvezvi so ah unoona hanzvadzi handisi kuona zvichibatsira kuti rifeya nyaya iyi nevamwe vanhu vakakomborerwa mubhaibhoro after vasida for a long time how much time ndakutoita kunge ndaapa interview panapa kungoonesana handisi kutiendai munotora imba yanyu but ndikuedza kubvunza kuti ndizve bo here vakatomboda kuiramba ndikatovamanikidza bhozi ndaifila kuti ndoda kusida nezvekufila hazvizve kunzwa kuna mwari ndizvozvo ok munofila zvese kunzwa kuna mwari nekufila zviri wazvo kusangana pandiri hapana chakaipa tete ikatigona maswera se taswera kumagomira padhuasi hatisi kupinda kai hatisi kupinda koinda makutirambidza futi kupinda mumba medu ndimbokubvunza iwo kapa munhu butu ishi mangwana inenge ichiri yako here aiwa zvemashoko akawanda wanda ndo zvasingadi ndafambira hangu mari yerendi mari yerendi kubva kunani ari kugara pano ndiyani sorry inini handina kupiwa imba yendichinzi izvo ndiri kurenda handiti saka makapiwa muchinzi chi yakapiwa sechibayirozve imi makambotora futi zvemari yesidi papfuurapo baba vangu vakashaika iko zvino makutora ndimi dai makatipa mari yedu yesidi vakaenda kuchipatira vaindorarama iko zvino makutora imba saka isi togarepi munoti isu tigarepi kokamuri kugara mumbogarao haiwa musada kuti rizemera zina nebasa mangwana chai chai ndiri kutouya pano kuzogara pano muri mufundisi rudzii masina dzitsimi uri kuziva here kuti zvinhu zvokuti kana mai venyu vari kudyara uri kuzviziva here so iwe usapikisana nedecision inenge yatorwa namai vako wandinzwa famba famba aiwa handifambi fambi kana zvakatodaro ndingatotanga nhasi kutogara pano muri mufundisi rudzii wakuda kungodya chete zvakaurayirwa ziya nevamwe imi ndo pamuda wekugara kuti he ndakapiwa chibayiro chekuita seko ini handina time newe topinda tesemb kuda kupinda kupiko kumwe kupi tikwanireiwo kana zvisiri zvondipei mari yangu irendi.